Pamusoroi, tinokuchingamidzai kuchirongwa Tsika dzaVatema. Muchirongwa chanhasi, tikuda kukurukura pamusoro pekuita chivanhu nekuvimba nevadzimu. Tine vanhu vazhinji vanofungidzira kuti kana vachinge vari kuita chivanhu zvakangofanana nekuti vanovimba nevadzimu. Asi regai nditaure ndichiti tine vanhu vakawanda vanoita zvechechi asi hazvirevi kuti vanenge vachivimba naJesu Kristu. Vanogona kuve vane zvimwe zvavanenge vachivimba nazvo. Saka tati regai tibate nhaurwa iyi nokuti tine vanhu vazhinji vanoita zvemudzimu. Asi kuita zvemudzimu hazvirevi kuti ndiko kuvimba nevadzimu. Regai ndikupei yandingati pachirungu a personal testimony. Ndinoda kumbopupura humwe hupenyu hwandakafamba kuti muone mutsauko wekuti kuita zvevadzimu handiko kuvimba nevadzimu. Ini ndichitaura ndingati ndakatanga kuita zvevadzimu muna 2001 ndasiyana nezvekereke ndipo pandakatanga kuita zvevadzimu. Ndichitanga kuita zvevadzimu kwakanga kuri kuenda kumadzisahwira uchinoudzwa kuti chikanda fodya pasi, taura zvakati, ita zvakati pamatambudziko aunenge uri kunosangana nawo uchida ruyamuro kana kuyambuka pamatambudziko aunenge uri kunosanganidzana nawo. Ndakafamba kwenguva yakareba ndichiita zvechivanhu, ndichibata matare apo neapo, ndichipinda mukati mematare akasiyana-siyana. Ndingati muna 2011 2012 ndipo pakabuda mudzimu. Asi kubuda kwakaita mudzimu, kubuda kwakaita ana sekuru, hazvirevi izvo kuti ndiko kwakanga kwatove kuvimba nevadzimu. Ndakaramba ndichiita zvechivanhu, mudzimu wakanga zvino wakubuda asi uchitaura. Ndakanga zvino ndakutengawo machira aidiwa nevadzimu. Ndakanga ndakunzi apa panodiwa kuti udaiwo, apa panodiwa kuti ubike doro, ndichitevedza chivanhu chandakanga ndiri kuudzwa kuti ndiite. Ndiri kuda kusvika panhaurwa yekuti kuita zvechivanhu hazvirevi izvo kuvimba nevadzimu. Paripo patichasvika paupenyu panoda kubudisa nhaurwa yekuvimba nevadzimu. Paripo patinofamba mukati mehupenyu patinozosvika pakuti zvino takuvimba nevadzimu. Paripo patinosvika vadzimu pavanoti vana sekuru, vana mbuya pavanosvika kuti nesuwo takuvimba nemuzukuru wedu. Tinogona kufamba ndima dzakareba tichiita zvechivanhu zvisingarevi kuti tinenge tiri kunovimba nevadzimu. Ndichinofamba kudaro, pakasvika panhaurwa yekuti ndakanga ndakubata matare ndichishopera. Vana sekuru vachibuda vachishopera vachiudza vanhu, asi ndakanga ndine basa rangu randaiti iri ndiro basa randakadzidzira mukati meupenyu hwangu randakanga ndiri kuita. Kubuda kwemudzimu, kutanga kushopera, hazvina kuti ndisiye basa rangu randanga ndinaro. Ndakaramba ndichingoita basa randanga ndiri naro, ndichiti pamaweekends, ndichiti pamaholidays andenge ndawana, Ndaienda kuna mbuya vandaishanda navo, vanhu vachiuya ndichishopera, asi kubasa rangu rechirungu randanga ndinaro hakuna aiziva kuti munhu uyu anokwanisa kushopera, kuti munhu uyu ari mugwara rekuzoita n'anga. Ndava kubasa, ndaita zvekubasa. Ndasvika panguva yekuti ndaenda kuna mbuya vaindibetsera, ndaisvika ikoko ndichinotangawo kushopera. Ndiri ikoko. Zvapera izvozvo zvaiperera ikoko. Tichinosvika munana 2015 pakazobatwa dare rekuti vana sekuru vakuda kuti uchisiya rimwe basa iri raunoti ndo basa rawakadzidzira. uchipinda mufull time mukuita chiremba, mukuita n'anga. Handina kuzvigamuchira izvozvo. Zvakava zvinhu zvakandiomera kuti ndinganosiya basa randaiti iri ndo basa rangu randakadzidzira, randakaendera kucollege, randakaendera kuuniversity, ndichinotanga kunorapa. Pakaita yandingati resistance, ndakaramba kuti handingasiyi basa randakadzidzira ndichinotanga rimwe basa. Saka ndakaramba ndiri mubasa rangu. 2016 shamhu yakauya paupenyu hwangu, ndipo pandakapinda mujeri. Ndiyo nhaurwa yandogara ndichitaura kuti ndakapinda mujeri, ndakapinda mujeri. Nhaurwa yandogara ndichitaura kuti hapana pandainobatwa nemhosva yakanondibata, asi zvakadaro ndakapinda mujeri. Ndakatongwa ndikawanikwa ndine mhosva, ndikapiwa makore andakapiwa, ndikapinda mukati mejeri. Ndinogara ndichitaura ndichiti ndiri mukati mejeri makava nekuvandudzwa kwandakaitwa mumafungiro angu. Ndipo pandakatanga kunhaurwa yokutanga kutarisa kuti ini ndinofanirwa kuita chiremba, ndinofanirwa kuita n'anga. Ndakaita makore andakaita ndiri mujeri, ndikabuda ndava nepfungwa dzekuti ndinofanirwa kuita basa ranasekuru. Hazvirevi kuti mujeri ndimo mwandakatanga kunovimba nevadzimu. Zvakanga zviripo, zvakanga zvichauya. Test yakanga isati yapaswa. Zvakanga zviripo zvandakanga ndichizonosanganzana nazvo mukati mehupenyu hwangu, zvakanga zvakandimirira kumberi. Ndakabuda mujeri, ndakasiyana nambuya vakanga vari kundibetsera pekutanga, ndakuenda kuna vamwe mbuya vandakamboshanda navo vakanga vari kuBulawayo. Ndichisvika ikoko ndichiti ndauya kuti ndizopinda mukati mebasa ranasekuru kuti ndizobetserwa ndizosvikawo pakurapa. Zvikanzi zvakanaka. Ndakabvisa zvaidiwa nambuya ava, ndingangoti zvaikwana mombe mbiri. Ndiyo mari yese yandanga ndava nayo yokupedzisira yandakapa mbuya ava kuti vandibetsere ndisvike pakuti ndizokwanisawo kurapa. Ndakanga ndaisa mari yose yandanga ndinayo kupedzisira, ndichiti ndikangobetserwa ndikaita n'anga zvese zvikavapo, ndodzoka ndorapawo. Mazuva ekutanga zvakafamba zvakanaka, handina chandinoshora. Ndikanzi pa 4 months, sezvo ndakanga ndagara ndichichopera, ndikanzi pa 4 months ndichange ndave n'anga, ndava chiremba akazvimirira. Asi hazvina kudaro. 4 months akaita 6 months, 6 months akaita 8 months, 8 months akaita 10 months, 10 months akaita 12 months, gore ndichingovapo. Upenyu hwakatanga kundiomera pandaive apo. Ndakatanga ndichambopiwa chikafu zvokudya. Panguva apa nguva yafamba, ndakanga ndava kufanira kuzvionera pachikafu chandaifanira kudya. Mbuya ava vandaishanda navo handina chandinoshora, asi ndakanga ndisingachavaoni. Munhu aigara nzvimbo dzakawanda, vakanga vakuita 2 3 weeks 4 mwedzi ndisingavaoni, ndichigara nemurume wavo papurazi randanga ndiri kugara, purazi ravo. Ndati upenyu hwakatanga kundiomera. Ndakanga ndava panyatwa ndiri kunzvimbo iyi, kunzvimbo kwakanga kusina mumwe munhu aikwanisa kundibetsera. Hongu, hama dzimwe dzakanga dziriko, mukoma vangu vaiveko kunzvimbo yeBulawayo, zvekuti ndakatomboendawo ndichinochema chikafu, asi handina kubetsereka. Zvokwadi ndakatomboisawo mameseji kune dzimwe hama kuti veduwe ndakufa nenzara. Ndichida kutaura pachokwadi, ndakabetserwa neshamwari. Shamwari ndidzo dzakanditumira mari yechikafu. Shamwari ndidzo dzaiuya kuzondiona dzichindisiirawo chikafu. Ndakazowana zano mukati mendangariro dzangu. Ndikati vana sekuru kuti ndirarame ndakutema huni ndichitengesa. Ndakatanga kutema huni ndichitengesa. Zvekupfeka zvakanga zvotonetsa. Nhamo ikakurova chaiko chaiko unogona kuita sebenzi. Ndakanga ndoita sebenzi ndiri mukati menzvimbo yeBulawayo ndichitema huni ndichitengesa kuti ndirarame. Ndaitiwo huni dzandatengesa ndowana kutenga chikafu, ndowana kutenga muriwo, ndowana kutenga hupfu ndikaita negadheni mukati mepurazi gadheni rangu rekuti ndikwanise kutanhawo muriwo ndichidya kwete muriwo wokutengesa asi muriwo wekudya upenyu hwakatanga kundiomera ndaigarochema kuna nasekuru kuti inga ndakagamuchira wani inga ndakasvika pakuti ndava kuda kubata basa renyu ramaibata ndava kuda kuita chiremba zvandakapinda mujeri zvakandivandudza mafungiro inga wani ndakagamuchira kuti vana sekuru ndakuzoita basa basa ramaibata upenyu hauna kundifambira zvakanaka Mbuya vaiti vakauya mazuva avanouya pamwe vachiuya nevanhu vaiuya vachitishopera vanhu ava ndichishopera ndaishopera nemudzimu mudzimu uchibuda uchishopera zvekuti vanhu ava vaigona kuti hongu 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 ndichishopera kuona kuti vanasekuru vari kubata asi hazvina kundipa upenyu hwakajeka ndaigona kusirwawo mari shoma yokuti ndinorara mazuva kati mazuva maviri asi upenyu hwakanga huri upenyu hwakandiomera Ndaigona kurarama zvakanaka mazuva ekuti mbuya ivavo vanenge varipo asi vangoenda ndikasara ndiri maoko asekuru murume wavo zvinhu zvaindiomera. Nhau yenzara inhau yakandiomera. Mukati imomo ndisati ndasvika pakuti ndingazvimiririra ndega kuti ndive chiremba ndiyo nguva yakashaika munin'ina wangu zvikanzi kune bhazi richabva kubulawayo richienda kuchiredzi ndatambira shoko iri rokuti munin'ina wangu ashaika ari kugoko Ndakabva ndapindwa nemweya wekuti chiregai ndichirongedza zvese zvangu zviri pano ndiende kwangu kuChiredzi ndinotambura ndiri ikoko. Ndiwo mabviro andakaita kunyika yeBulawayo ndakuenda kuChiredzi. Ndakabva apa mbuya ava vakanga vasipo handina kukwanisa kuvaoneka. Nazvino handisati ndakwanisa kuti ndidzokere kwavari. Ndinonyanyorangarira matambudziko andakasangana nawo ndiri panzvimbo iyoyo. Tiri kuti dzimweni dzenguva mukati mekurarama paripo patinogona kurarama. Ini ndakararama 1.5 years ndiri munzvimbo yeBulawayo pana mbuya avo. Zvimwe kana sekuru Makoni vazvikonewa zvinongoda kuti uchinje pauri kufamba napo nokuti pamwe sekuru Makoni vanenge vazvikonewo. Pamwewo hatingakurumidzi kushanduka asi paripo paunoona kuti apa hapana chiri kushanduka mukati meupenyu hwangu pamwe vazvikonewa. Kuchinja sahwira wauri kubata naye hazvirevi kuti wava kusiya zvemudzimu asi pamwe tiri kuti hausi kuwana rubatsiro rwaunokwanisa kuve rwaunofanirwa kuve uchiwana. Une kodzero yekuti ndimbobva apa ndichienda apa. Ndataura ndikati ndakadzokera kunzvimbo yeChiredzi. Pfungwa dzangu dzakanga dzava kuti chiregai ndimbodzokera kuna mbuya vaya kwakabudira mudzimu. Pamwe ndingawana ruyamuro ndikayamurika ndikaita n'anga izere ndikatanga kushanda basa ranasekuru. Mushure mekunge munin'ina wangu achengetwa ashai avigwa, ndakabatana namai vangu Ndina mai vakanditsigira, mainini munin'ina wamai vangu akanditsigira kusvika ndisvike pandiri nhasi. Vasina kundirasa, ndinogara ndichitaura pamusoro pavo kuti ndina mainini vakashanda neni. Ipapo takaenda kuna mbuya vaya ndichinochema ruyamuro. Mbuya vakati ndaa ndine matambudziko andakasanganidzana nawo. Kana matambudziko aya ndine munin'ina asiri kunzwa zvakanaka. Kana dambudziko iri rapfuura ndichazokufonera. Ndakabva ndangoziva kuti reply iyi yandiri kupiwa ndiri kungonzi handikwanisi kukuyamura. Ndakafamba namai vangu tikapinda mune mamwe matare tichibuda tichipinda matare aya tichibuda tikazosvika kuna vamwe sekuru. Mai vangu vakachemawo kuna sekuru vavo kuti mwana wangu haana chaanacho, asi zvokwadi dai maimubetsera zvinhu zvake zvikamufambira zvakanaka aizodzoka achitenda. Sekuru ava vakandigamuchira vakati haa muzukuru uya ndikubetsere nepandinogona. Zvakatanga zvakanaka zvekare asi mukufamba umu zvakatanga zvekare kuipa, zvakatanga zvekare kushata. Sekuru ava vakanga vasingachabatiki zvekare. Ndiri kuti ndiyo inonzi litmus test mukati meupenyu wekuti unobuda mudambudziko uchinopinda mune rimwe dambudziko asi uchisvika pakugara uchiti way forward ndoenda mberi nenzira ipi woti regai ndirambe ndichitambura asi ndichizama kuita zvinoda vanasekuru vanasekuru nambuya vakati tinoda kuti uve chiremba ndicharamba ndichitambura ndicharamba ndichishupika kusvika ndave chiremba ndichirangarira ndikapinda mundangariro ndinoti ndipo pakava nelitmus test yangu yekuti vakanga varipo shamwari dzaiti takuwanira basa vakanga varipo vaiti kune private college iri kukuda vakanga varipo vakanga vari kuti chimboya umbozama izvi ndikati ndicharamba ndichishingirira kuti ndive chiremba ndive n'anga handisi kuzobva ipapo ndiri mukati mekutambura ndiri pana sekuru vandiri kutaura nezvavo ava ndipo pandakasanganzana nevamwe sekuru vakati nguva yareba ndichikuona uri munzvimbo ino zvinhu zviri pauri hazvichadi nguva yakareba kuti utange kushanda uzvimiririre Sezvo usiri kuwana ruyamuro rwakazara, chipota uchiuya kumba kwangu ndichikubetsera, ndikubetsere kuti uite chiremba azere. Kuna sekuru ivavo, ndaibva pana sekuru ava makuseni Ndichienda nerweseri kuna sekuru ava vakanga vati chiuya ndikubetsere vasina kumboti ndinoda mari yakati. Vakanga vava munhu akanga ati ini zvekurapa handichadi. Vakanga vari munhu akatanga kurapa 1969 vakanga vava retired kuti ha ah, ini ndaneta ndakwegura ndakura. Kutoona kwavo kwakanga kuchitonetsa asi ndosekuru vakandibetsera. Ndiko kwandakabva nehakata, ndiko kwandakabva nechova, ndiko kwandakabva nechuma chandinoisa muhuro kana ndichishanda, ndiko kwandakabva nezvakawanda kuna sekuru ava vakandibetsera pachena pasina kana muripo. Ndinovati sekuru Moyana, ndisekuru vangu nanhasi. Ndivo sekuru vandinoonera pamwe chete navo kana pane zvinenge zvanetsa mukati mematare angu. Ndisekuru vakati ini zvekurapa ndamira asi ndisekuru ndinongoramba ndichienda kwavari mune zvakawanda muupenyu hwedu nekurarama kwangu. Nhasi uno ndava chiremba akazvimiririra. Ndiri kuti pane kuita zvechivanhu nekuvimba nevadzimu. Pane pandaiita zvechivanhu kwenguva yakareba, pane pandakasvika pakuvimba nevadzimu, vadzimu vakavimbawo neni, vakati muzukuru takuzarura magwara. Kuvimba nevadzimu kunouya pane nguva iyo wakatarisana nechinhu chaunenge uchida. uri mukati memadzudzo, asi woramba uchiti ndichangoramba ndakatevererana nanasekuru. Kune vamwe vakati vasvika panguva iyoyo vakati zvemudzimu handichadi, zvana mbuya izvi handichadi, zvekudira fodya pasi handichadi, zvekubika doro handichadi, ndabika madoro hapana chabuda, ndakanda fodya pasi hapana chabuda, ndakumbosiyana neizvi ndomboita zvekereke. Ndati ndakapinda mudambudziko rejeri, ndikapinda mudambudziko rekuenda kuna vamwe mbuya zvikasabuda, ndikapinda mudambudziko rekuenda kuna mbuya ndikanorambwa ikoko kuti hatidi, ndikaenda kuna vamwe sekuru vakati aiwa gara zvako, asi hapana chakabuda. Asi ndakaramba ndichingoti ndiri munzira yokuti ndiite n'anga, handisi kuzobva munzira iyoyo. Zvikanzi takuwanira rimwe basa, ndikati bodo, ndiri munzira yokuti ndiite n'anga. Nanhasi uno ndiri pano, ndakazochibata mukati memaoko chandaida, ndakazochibata mukati memaoko chandaitsvaga. Zvakanga zvisiri nyore. 1.5 years uri kunzvimbo yausingazivi, kunzvimbo yeBulawayo. Ndini paitonzi zvikanzi muShona, ndini ndaitaurwa nokuti ndakanga ndiri mukati mumapurazi. Dzimwe 8 months ndiri pasi pevamwe sekuru, zvisiri kunobuda zvekare. Kuzosvika ndiwane sekuru vakazoti, muzukuru chiuya ndikubetsere. Kuvimba nevadzimu haisi just a one event yekuti ndakatarisana nechinhu ichi ndodira fodya pasi ndobika doro nemhaka yekuti pane chandinoda, zvikasabuda ndoti a vadzimu havako, nokuti zvandanga ndichitarisira kuti vadzimu vandiitire hazvina kubuda. Tinosanganidzana nezvinorema, nezvinogozha, nezvakaoma, nezvinotiomera mukati mekurarama, asi tinoramba tichiti vana sekuru hatikurasei, ticharamba takabatira pamuri kusvika zvinhu zvedu zvafamba nenzira yakanaka. Patinoomerwa ndipo panodanwa kuvimba nevadzimu. Ukangoona wabuda ipapo, ava manake mukati meupenyu hwako. Kuita zvechivanhu nekuvimba nevadzimu zvinhu zviviri zvakasiyana. Ukafamba uchiita zvechivanhu, paripo pauchasvika panozoonekwa kuti unovimba here nevadzimu vako. Ndini sekuru venyu, Sekuru Makoni, umxambisi, the African teacher. Ndatenda, tosangana zvekare muchirongwa zvinotevera. Zvanzi nevamwe, batai zvekare nhaurwa yokuti n'anga nemasvikiro. Ndichange ndichinoibata zvekare nhaurwa yen'anga nemasvikiro muchirongwa chinotevera. Musare zvakanaka. Ndini sekuru venyu, Sekuru Makoni. Ndatenda.